Ndinofunga ndakashanda nomurume wangu saka vakashopa tavakashopa murume wangu akazofa asi kufa kwaakaita ngani vakadzitata avatatu asi abi yangu akuya kwakaita shopu yangu akaiwana iripo saka murume afa ana Babamunini vakazouya ndobva panzi zvitumba kupiwa kwatiri kuita ndobva wagowa abi yangu ese ndobva wapiwa zvavakashanda nomurume wavo inini zvimwe zvese ndobva zvagoyiwa shopu ndobva yasiyiwa yakadaro ndongavatiwo tichakupai mombe kuti mubve pashopu isare iri yevana handakuzviramba ndakazvitenda ndikati ahora hiti vakati akusvika muna Juni patiri kuita nyaradzo mombe yotofanira kunge takupai shuwa tasvika Juni uye mombe haina kuwanika nyaradzo dzaitwa dzapera ndopavakatiwo tichanotsvaga toona kuti tingaite sebo saka takundika shuwa ndokubva vaenda muri muna Juni kubva vaenda hapana kana kufona kana kuita sei vangotozivi ndobva vazodzoka musi wa4 Mei vadzoka musi wa4 Mei vakauya vari 4 ndobva vasvika vakati kubva kwatikaita pano muna Juni paya hatina kuzombosangana futi saka hapana here zviri kunetsa pano pamusha ndakati hapana paini nyaya iri kundinetsa ndeye musikana uyo akauya pano nyaya ndakamboya kukutaurira Babamunini kuti musikana akauya ari kukumba asi vakataurira nomurume wake akati anobata huku asi murume haana kuzombouya ndoona uyu iri kundinetsa ndobva vati awo hapana imwe here iri kunetsa hapana akadayira hapana imwe here iri kunetsa hapana akadayira Babamunini ndopavakandibvunza kuti kuona uye kushopu yakamira sei ndobva ndavatsanangura kuti inini kushopu munhu ariko mari iriko handisi kuitora asi ndiri kungomudza kuti shopu yanga isina magirazi shopu yange madho ese angadyiwa nemuchenji saka ndo zvinhu zvaari kungotenga nemasimende ariko yaakatenga atiri kuti tiplaste nokuisa floor room yekuseri ndobva wangotiwo kubva nhasi apa imi hamuchatenderwa kuti muende kushopu inini ndini ndakuenda kushopu semurume wenyu ndichitora mari ndichikushayanisai mese saka inini ndopa ndakapikisana nawo ndikati inini hazviite kuti mimi munomisa inini kuti ndiende kushopu nokuda kwokuti inini zvamakanitaura zvacho kuti mushandipa kuti mundifutsure kushopu hamusati mandipa ana Babamunini ndobva vatiwo ndosaka wakauraya mukoma wedu iwewe panapa nokuti iwewe waida kuzotonga musha uno ndakati zvese zvazvina basa zvantipe mari yacho yerendi yauinayo ndikati mari yerendi ina handisi kukupai tata pamberi pasabhuku maita kwasabhuku ndikati mari yerendi handikupei nokuda kwokuti imi mamungataure muromo wekuti muri kuda kuti mutenge mombe yamuri kuda kundipa nemari yerendi aiwa ipapa hazviite shuwa takapikisana vakati aiwa sabhuku tinyorere tsamba kuti tawirirana izvozvo ini ndikati aiwa sabhuku imi kana mawirirano anhu kuti vanondipa mombe kana kuti havandipe ini zvese zvanei nazvo ini nyaya yangu ndakuenda kumberi chete nokuti tatadza kuwirirana izvozvo zvatakataurirana wangu achizviramba kuti takataurirana nekupi ukafusurwa karewe nomukoma wedu hapana kana chako apa saka iwa ini yangu nyaya ndiri kuenda kumberi shuwa ndobva ndasimuka ndobva ndanooneka amwene vangu amwene angu bva ngonditi mimi handisi kuda kuti vanangu varamba vachindenderedzwa nemapurisa ndikati aiwa isi nyaya yekundenderedzwa nemapurisa kana vasina mhosva mapurisa havandenderedzi ndobva ndasimuka ipapo bva ndaenda kwatezva rangu ndobva ndanovataurira kuno kuseri kwegoma ndobva wangonditi ina handikwanise kuti nditaure nyaya dzenyu tsvagaiwo kwamunokwanisa kuti nyaya dzenyu dzingaperere shuwa ndokusvika kwandakaita mudariri baba amusoro ichangamira nyaya iripo yeshopu iri kutaurwa naamai guru ava amai guru avanobvira vavaka shopu nemukoma wangu munhu akavaka shopu nemukoma wangu ndaamai guru venhamba 3 pavakadzi vatatu vanga vane mukoma wangu varimo munomu ndo vakavaka shopu nemukoma wangu mukoma vakarwara tinavo kuchipatara mukoma vakataka kugova zvinhu zvavo vari vapenyu vakati chakati painhengi shopu ndeyevana vangu haina kana mukadzi mukati ndopenjeni ine vana vangu kana vachienda kuchikoro kana chirendesa vachidii ndopavachararama napo ipapo ndofunga ndokutaura kwakaita mukoma ataura kudaro amai guru takavashedza nevamwe vakadzi vese pa3 hwavo naamai vangu aripo nemukoma wangu mukuru takati vanhu vaMwari mukoma vari kutaura zvavari kutaura pamaringe nezvepfuma yavo saka mukoma hapana here anochikwereti namukoma vanosiyirana neavava mai guru ndovakataura kuti mukoma wenyu ane chikwereti neni chemombe chaakakwereta achiita zvemabhero asi inini mwoyo wangu wakachena asina kubhadharwa kwaima vakadzi muri vaviri taurai tinzwe
hapana akakwanisa kutaura yani chikwete na mukoma. Tikati saka ndizvozvo sikugwa kwaita mukoma wangu. Mukoma wachifa ndo zvatikakotedzera usa izvozvo. Chikwete chakutaura kuti mombe chitozoti mombe ipi. Ava vaiti mukoma wenyu akatengesa mombe yakatenga marata pashopu iyi. Saka idini mombe iyoyo handinasendera ndikadya ndiyo mombe dzorerai. Takati naye Mai Guru ko makati kuzvitaura patikakushedzai kudhaurira mukoma ari mupenyu ndokunzi indandenga urwere anakinga zvokumatox tikataiwa ka inga vamwe wenyu vakawera kuplazi urwere kamakati zvokushedzwa nokuti ava vanobvira vatera kana murume wavo ndina Mai Guru namba 3 vakavaka shopu ina Raita mwana Mai Guru uyai na Mai Guru. Saka chitakazoti kushopu sezwa haisati yanga isina kupera kuvakwa. Munhu ari kupinda imo mugashigadzisa madhozi yakadwa na Mai Guru wacho. Vano mwana ndova. Saka tatakaona nekuti yakapedza kugadzira zvomukati kana akubhadhara mari. Inini ndinda takauya nesepa ukamu kuti chetambira mari yacho. Ndotambidza kuti mari yevana kwa Mai Guru ndei. Vanotera vacho ava vanga akuna kutora mari kushopu ikoko. Anochema ba. Kana chema mira ende mira kupesera kusero. Saka ndo mamira ari kuzvita changamiri. Ava vanobvira vasvika kushopu kana chavo kana sadza charo mabhirida kana chiya vanobvira vaenda kushopu ava. Alright. Amai anza hamuna kubvira mavaka shopu. Pamusoro changamiri. Ini chandoda kubvunza kuna Babamunini ndechokuti ndakatanga business gore ripi uye vakadza vakaroorwa gore ripi. Mukadzi mukuru ndiani? Muno wana wangani? 7. Kuva mwana wana wangani? Vesi vane 3. Shopu iri kushewa mari ichienda mari haisati yashewa, mari yanga ichingogadzirisa kushopu. Mumwe ari kupimwa mukadzi iwe? Ari muno mumwe ndiani? Simuka mukoma wacho. Simukai. Ndichataura nemakamira saizvozvo. Alright, chimbo. Avana vana 3 handiti. Right, vakavaka shopu ndevapi? Vakuti vakavaka. Iwe wana wako wakura sei? Ndine first born 2002, number 2 2005, number 3 2008, number 4 2011, number 5 2015. Ipapo pano wana akadarikira po kati po 15 kozoita 20. Makagarwa naka. Mese muri 3 munogarwa. Uyu mumwe akabuda murume achiri kurwara namba 2. Saka pa muri 2 ezvi. Saka uri kuvararamisa sei vakaza marongero ako? Right, kuronga kwangu kwakuri kuti pashopu yose kutaura kwakaita mukoma kuti shopu ndeyevana vangu. Dani ndiri kuti inini pacha munhu ari kurenda shopu. Topawo mwedzi uno, topawo ava nemhuri yavo mwedzi uno. Unoterawo topa vangu. Pano vakadzi vangani? Atikupa vese vari 3. Ko mombe yamuri kuda ndei naye munhu waMwari? Inini handina kunge ndakati ndoda mombe. Asi kuti antu anga akati kuvaka kwamakaita shopu namukoma tinokupai mombe imi mubude shopu isare iri yevana. Alright. Ndazvinzwisisa. Iwe ndiwe mukuru? Ndiri mudiki. Mukuru ndo? Uyu. Ndiwe mukuru kai? Ndakutaura muchinzwa mese. Chitima chinotsika munhu ari munjanji. Zvinhu zvese zvamuri kupesana apa hapana nyaya. Chokutanga. Chechi 2 ndoti ndibvunzewo semukuru. Ndichataura ndoganitaure neshona kana kuti pauri iwewe spouse ndiani wako ukafa. Mukadzi wako ka? Muteedzeri wako ndimukadzi wako ka? Mwana wako ndimukadzi. Right, vana vari kupinda pashopu. Ndikuda kudzidzisa.
munhu anoti akafa so anotaura kuti iwe anchada kukuona pamba pangu but anenge afa chivi achidzwe nochakaipa patoda kudzoka pamutemo totora mutemo kuti kana ukabva nhasi panapo kuenda kukoti wanzoka zvofanira kuva zviri clear wazvinzoka munhu anotonga shop iyo yamunotaura nezvayo hamusiri imimi mese zvinzoka inotongwa novakadzi vake vazvinzoka hamuna kana chenyu chete kungobvunzawo kuti zviri kufamba zvakaita sei zvakanaka here munhu anosenzera mhuri yani yake ibvai panyaya yeshop wanzoka vanhu vanofanira kunge vakushop vakadzi ava vari clear mukaona iwe sababa vatadza kunzwanana ndopaunopinda kana kutsvaga muzukuru kuti nomuzukuru handiti unonzwana mbuya kuchiri kunetsa chii kana imi muchivadono wesedi muchidokere bunawa hayo munotaura ka muronga kwete apa pashopo hapana chenya wanzoka ndonofanira kuti zvamunoita so munokonzeresa zvimwe zvinhu mukurarama nyaya yenyu yakaita se yakanaka dzokai kumba mazvinzwa mumude pashopu vanhu vanosheyana mari mazvinzwa mari mukamira muchiti imimi $200 manzaka moti imimi mwedzi uno uyu unozotambirawo chida zvinonetsa nzoka every month kana ishopu yacho iri 1 kana iri 50 cents izvozvo muchiona zvifamba muibvai panyaya dzakadai idzi but wanzari tavaudzawo futi ivo vatozvinzwa wazvinzwa iwe pamusoro ichangamire inini ndine shoko riri kundidzimba pakutaura kuri kuita bamwe vapi rokuti inini hanzi handina kuvaka shoko akavaka shoko rikuru inini ndakatanga business 2007 uyu mukadzi yakazoya pamba nawe teerera patataura isusu zveshopo zvataurika patataura tatisaona kuvaka tiri vatongi ndo basa redu tati mushopo munosheyana mari kana iye achitotaura izvozvo zviganimbokutaurira munhu akaroora mukadzi wake anooneka ano motikari dzake 3 wazvinzwa pamotikari dzake 2 kana 3 pawatangira ipapo atova musheya zvinhu zvipi wazvinzwa kadao katoita mombe 10 ndindakadzisenza ndakaruka ndiri mukomana ndakabvira ndiri mukomana kupa ndatanga ipapo ndatova chi inzwa yakutaura zvinhu ndiri pano pabasa ndikuda kutaura newe ndiri pana pabasa varipo here vakadzi vangu pabasa pana vari kutoshanda ndikagara pano vari kutoshanda kuti ndipfeke so zvandaita izvi ndivo vari kundiwa chii ndatopedza tisimise ndaimugara zvakanaka siyana inokutaura eda kuti ndidaire zvangu amai guru pano zvavari kutaura teerera hapana chaunombodaira wangokusura ndichiti wewe kubva nhasi usapoti mutaura muromo wokuti ndinoida kuona mashere avo ndichizodai ndichizoti mari inda pamwedzi ibva ipapo wazvinzwa ndinoda kugara ndakudzidzisa zvadzinoita nyaya idzi dzovafidzi ano vakadzi vake chenyu kuona kuti vari kusheyana chete zvakakwanirana here zvinzwa shop ndio vanoronga kutoti kana vakato panonetsa vandoziva kuziva kuti ana baba tiri kukuita se tiri kukudai shedzwai musapinde pasiri penyu chete tazvinza kana kutonga matonga zvakanaka ndakutendai kana uchivadava achiri kunzwa une makore manganiwe chiri mwana mudiki unotoda mubabavangavakita zvavo vega zvisinonderera iwe unotetera amai guru saindisa naamai guru kuda richienda next ndatenda chakamira iwe kai chienda ndazomuziva chienda kumba kugara kumba